Chiviti show. Mukai munzwa chiviti chadicho. Rukutu. Kare kwedu taingoti yezvoko. But this time takamachua takagraduate atichareporte takupinda munyaya dzevanhu nemusoro kuti Yes. Good evening Zimbabweans. Ndadzoka. I am back kunge musana. Tauya idzi nyaya dzinongoda kungorohwa dzeguwa dzinongonzi gaga ubva watorohwa pasi. Zvamuchazoitawo neinformation iyo zvazvenyu. Ndiri kutambira shoko panapa muri yeZimbabwe riri kundivhundutsa zvekudaro. Vakomana uyaone ugodzokera kana wazodzokera wonoudza vamwe it's another day another nyaya iri panapa muri yeZimbabwe pari kunzi Collins Mnangagwa confirms he collapsed but tells Zim-I he is recovering after taking blood pressure meds. Regadza tione nyaya iyi nekwairi kubuda nako ndagara ndakuudzai but isusu nyaya dzevanhu ndo dzatinofarira chaizvo nekuti kana tinge tanzwa nyaya dzevanhu ngatingodzitaura ipapo patatodzinzwira then vanhu motobva watoenda uchitoziva kuti ndo zvaitika right. Collins Mnangagwa collapses again. Saka iye anzi ari kuisa achitaura navakomana vanga achitaura navo vachiti but I took my meds and I'm as fit as a fiddle. Thank you for your concern. God bless you, he wrote in direct message. By investigations team Zim-I, one of the President Mnangagwa's twins, Collins, fell down and collapsed PN Tuesday at his house, which is undergoing extension works. The other one, Colonel Sean, the soldier, arrived at the spot and started assaulting construction employees. He slapped them heavily with open palms. The soldier screamed at the workers, asking them, "Why did you delay opening the gate?" He then ordered them to leave the area. They were also to abandon their tools instead. At the day end, it seemed the reason the workers were assaulted was that they are being treated over the possibility of leaking his brother's medical details. It was not clear at the time of writing if an ambulance or medical experts were called on to attend to Collins. The development comes at a time when Collins had an accident after landing from Belarus. Sean was reached from comment confirming the incident. Collins told Zim-I he has taken meds. I'm very well, my brother. Suffer from high blood pressure and low sugar. But I took my meds and I'm as fit as a fiddle. Thank you for your concern. God bless you. He wrote in a direct message to the Zim-I Simba. Saka vanhu vanenge vane low sugar nemari yese nababa wacho ungatadza kungodyawo shuga yakakwana shamwari kana zvidzidzo nyaya dzacho kana dzidzo nyaya dziri kutaurika but anyway zvinhu zvekuti zvinowanika zvimwe zvacho hazvina basa kuti une mari kana kuti hauna murombo mupfumi tese tichafa tichaenda tese tichangoramba tichingodaro maproblems anooneka kune munhu wese so wanzi mukoma wacho blashon adzi vakasvika pascene ndokutanga kukwapaidza vashandi vanga vari paconstruction imba yacho yanga ichivakwa iyoyo vachitaura kuti zvoni imimi sei manonoka kuvhura gedhi. To me it doesn't make sense zvekudaro pakuti construction house ndo masecurity gedhi racho harina remote here hapana here anogona ngovhura gedhi hamuna gadhi here haafambe naassistant team yake here todzoka toita mibvunzo hobo zvekuti tinoita kuti idzi nyaya idzika idzi dzinochirevo dedzai vakuru vauye panoda vakuru vanogara pasi pebako vanofamba nebako tinzwe kuti mubako mune chii nhasi because kwatakuenda kwako mawere pakupisa manje muri yeZimbabwe handeti vatangoteerera kuti pari kunze kudii mumapako imomo icho ndini Dr. D wacho wemweya Dr. D ende hazviri zvakachinja kusvika tasununguka. Saka ndavada kupai nyaya iripo azvoti anzwa zvemakuhwa handidini ndoda kutaurira vana mbayana muchizidzira mega ndini ndiri kutaura komando webako chiteerei vana mbayana ehanda
ndikuti ndakataura ndakabata mucheka wangu mutema netsvimbo yanembuyana yanga asi kuri kwakuve nhema nduku. Saka nyaya yandinayo, I want it to be from Mutare to Bulawayo, Chinhoyi to Victoria Falls. Zvimwe zvese tongobikana ndanyika 1. Nyaya iripo ndekuti vazukuru vambuya nehanda ndakupai the last ndinoona rima kani ndajaira kugara murima, ndajaira kugara mubako, asi mundiregerere imi teererai mashoko andiri kutaura. Zvomubako hamunei nazvo izvo, munoziva zvokurambuya nehanda. Ndiri kuti mangwana i31st July ndizvo. Saka ndoda kuti ndichikudzai vazukuru vambuya nehanda kubva 12 o'clock midnight today, 12 o'clock midnight munhu wese anofanwa kuti ave muaction, ava geared up. Asi kuti vemapinda murodhi imomo no, asi wa geared up. Ndini Dr. D, komanda wamweya, komanda webako. Handizi kuseka ini, zvinhu zvazviri kaviri izvi. Moziva pandavaiko zvino? Hamuzivi? Ndiri parwendo, ini Dr. D ndiri parwendo, handisiri mubako izvozvi. Ndasiya ndaoneka ndikaombera. Ndapa road izvozvi. Muziva vazukuru vambuya nehanda tiri chese, ini ndatova paroad bako ndasiya, asi ndadini ndaoneka. Ndakataura kuti munhu asazoona pandinogara ini ndinyasimba Nyamutori. Not anybody, no, never. Zviti. Asi ndakuziva mimi vana vazukuru vambuya nehanda kuti inini Dr. D ndamuroad. Kwandorara hazvinei orwati ndovatirei, ndovatirei. Mangwana ndozuva guru rekusunungura Zimbabwe, vazukuru vambuya nehanda. Ndikuta kune vese vanoti kwanzi asi munhu anopenga mudharawe, ini handipengi. Ndakataura kudhara kuti handina svikiro, asi nyanga ende handina kana mweya, no, ndiri wemweya, kwete izvo zvavo zvanotaura zvitatu izvi zvondigombora izvozvo, handina basa nazvo nyini. Asi ndoda kuudzai vana Zimbabwe kuti ini Dr. D ndiri parwendo izvezvi kuenda kuHarare. Ndini kwave zvavane zvamaconvoy, iwe ungazoita convoy, asi vanonobata vamwe vanhu ava iwe nemotikari dzisina registered number. Terrorism ka? Terrorism iyo. Ini ndikasangana nevanhu vakadaro, I'm going to shoot and I'm going to shoot to kill. Ndini nini? Mzukuru vambuya nehanda Dr. D. Apa ndinotokudzai. Asi munhu anombondinesa murodhi umu, ndiri kuenda kuHarare izvezvi, ndoona anondinesa umu. Masika makuzoverenga hamene mapepa enyu kuti anobuda sei. Ndini Dr. D, komanda wamweya. Ndikuudzai vazukuru vambuya nehanda kuti ndini inini Dr. D ndapa rwendo manje, ndakutaura kuti ndenge ndiriko ndendinemi.
handizoseka ke anoda kumisa mota yandiri is going to be short. Ndini ndozvitaura izvezvi mataura ndiri kuita izvezvi ndiri parodhi izvezvi. Haana kumisa mota ndiri inini is going to be short. Ende vane zvokutsvaka madhiramu indiri kupinda shanda nekutogeti tovapa mari yavo vatogeti useless mavende panyika yezimbabwe. Ndini ndiri kuzvitaura izvezvi. Ndaakuchikuudzai vazukuru vambuya nehanda ndiparwa ndizvezvi. Matogeti handichabva apa kusvika ndinovapa mari dzavo. Imari dzenyu vazukuru vambuya nehanda nezoropa. Hapana chabakandiziva futi ndiri murodhi. Ndakataura kuti vachandiziva kana hondo yapera ndozokera kumagwa kwangu. Kune vese vazukuru vambuya nehanda vagadzirira chigadzirirai. Ini ndiri parodhi munoda ndikuziva kuti ndapapi hazvidi. Ivi kama vakandiziva vanoziva zvandiri ndubvusa vanoziva here zvandiri muzukuru vambuya nehanda. Handisi kuda zvokuseka ndozokera bako kwangu kuzvanaka. Ndapanze panotonhora handiri murodhi. Imi nditeererei. I'm not joking. Munhu wese murodhi mangwana zvava zvokuda kuhaya kwanzi kwaya makombi ndizvo matezi hakuna zvirikutedzera sazvozvo. Iye anobuda achinodhiraivha kombi yacho iyoyo. Saka vamwe vese vavhara mapendi vavhara mashops avo everything nematomatoes avo. Vamwe matomazi ari kuora izvozvi nemabhanana. Iwo zoti kwanzi hakuna zvakadaro. Unonditaura wakamira papi? Ndini chokutati unonditaura wakamira papi? Indi parwendo rwokunovhisa Mnangagwa. And I'm not joking. Momunga kana achitaura momunga ndondichitamba inini. Ina nditambini. Vana Zimbabwe pendai murodhi. Ini ndiri kunopedza nyaya yacho. Ini Dr. D. Ndati ndiri parodhi izvezvi. Ndiri parodhi. 12 o'clock ya nhasi midnight munhu wese ngave geared. Usambotya. Hakuna kuti kwanzi never forget about it. Ndabva kubako kwangu ndiri parodhi izvezvi. Ndautaura kuti ini handipindi iyo dhemo yeMamutare. Ndoda unopinda dhemo yemuHarare. Handomwoyo. Chibata hana. Chimuparazi. Munaye Mnangagwa. Ndo pandiri kuda. I'm not joking. Nhasi kuzokera sure. Ndati ndiri parodhi. Togeti tokapaka mari yavo kushonesa chi. Hando mazina ravo iroro. Shonesa chi. 3 jura ameni papo. Zvaperezvo. Asi ndati inini ndakufambira chinangwa to destroy. Time nguva kana ukama yakapera. Inini ndikufambira to go and destroy. Remember, Zura Banana, Narazema causes Chotam time. But you remember Navataroti. And you do Mnangagwa, Urawe, Dorakumata.
ndati hanziri kubako ndiri parodhi izvezvi so kwenda kwaRare. Ndini ndiri kutaura. Ndinosvika chete. Munisava veZimbabwe, ndinosvika chete. Inini Dr. D ndabata musheko wangu mutema netsvimbo yasekuru Kaguvi nhema yandoti inini ndiyo nduku yandozoti ndiyo ngangani. Ndoda kuzvionera ndega, handisi kuda zvokuziva. Munisava zikuru ambuya Nehanda ndati ndoda kuzvionera ndega, handisi zvokuziva. Why ndiri kudaro? Munhu anosvika kuState House uku ndini, handiri kuvanzira ini, hachadi kumbosvika kana zvehisiri kana kuti chii. Munhu anosvika kuState House ndini, Dr. D. Bane ndisi ndega. Mamboona shura here vazukuru ambuya Nehanda muZimbabwe? Mamboona shura? Ndakada kuti mahelicopter ndedu. Mahelicopter ndege, not ndege. Mahelicopter ziri kuzotenderera ipo paya pamusoro paya. Ndine masoja angu achaburuka kubva mukudonha. Remember ndakakuudzai kuti imafa nemabhareta. Ndikangona anenge ane pfuti chete wamama. Handisina time yekuya, inasina time yenhoroondo manje. Ndakutota zviripo action. Andu yamoshemera zikuru ambuya Nehanda action. Action muri kuona. Imi pinda murodhi menyu. Itunopedza ini Dr. D ndakunopedzisa basa rangu. Rosunungura chi pofu Zimbabwe. Please mundiregerere, vasirunzisa zvandiri kutaura. Please ndiregererei. Asi vanozvinzwisisa batai hana. Asi pindai murodhi. Basa riri mberi imi nderangu ini. Chiwenga akati itaipenyu, imimi itaipenyu indoita zvangu. Munoziva shona yekutaireva kuti kudini. Ndopa muchaona manje kuti mangwana Chiwenga aivenga kuti kudini. Aitaura achiti kudini. Ndini Dr. D. Izvo zine parisapi. Ndombavanza. Izvo zvindi parisapi. Ngavagarire mberi ikoko. Zvandiri kutotaura izvi ndikurevesa. I'm not joking. Vazukuru ambuya Nehanda indovhakachani kupinda mahotera ese. Ndati inini hakuna kuzomukaona munhu anoda kusemesa mumuseka. Hamuzivi ndiani. Takabarwa takasiyana siyana. Munhu ambuya vazukuru ambuya Nehanda ndini Dr. D ndakutaura. But nyaya yangu yandinoda ndeyekuti ini ndatora parwendo. Imi takatozvikwanira. Ndataura kudhaya kuti makembi ese ari 10 evakomana vemasoja. Ndani? Ndiyambuya Nangire. Mbuya Nehanda. And it's not a joke. It will never be a joke. In tomorrow, ndomubva Mandega, mega imimi. Ndini Dr. D, komanda wamwe. Mashoko andiri kutaura ndikuyambira vana vese muZimbabwe. Remember ndakada kuti kanga muchibereka
hakuna zvaunowana. Nguva yakwana vabereki ndini handisi mubakwe izvozvi, ndati ndiri parodhi kuenda kuHarare. Monzisa matogeta vape mari yavo vaende. Eni pane mburisa hasi kunesana naye uda mari okutora. Ndini Dr. D ndikutoenda izvezvi. Masewana Zimbabwe. Saka umwe neumwe ngaazive kuti mangwana vakashata. Ina basa rekuda ukagoropa revanhu no. Ndiyo inonzisira guru yacho iyo. Maguva mangana akasara kuMozambique, Zambia, Tanzania ti imi koma ndogara nawo mumakwa mondopenga nini. Enda munopengera kwamakaroerwa ikoko. Time yekutamba yakapera please. Ndimbotsvaka hangu chikafu pana. Mangana tu mvana tu. Handisi kuseka. Munizisa. Vazukura mbana indataura andokuramba chizokura because indiri parwendo. Rwondo rwenyu ndimo ndipa hasha izvozvo. Ndosaka ndati handisi kubakwa ndiri parod right now. Mapanzisa ndokutendai vazukura mbana nekuteerera kwenyu. Asi ngatishishinga. Hakuna zvemo nguva yachauya chadarika ipapapa. Never. Chereno akanishuta ndosaka ndafira imi mazukuru angu anaenda. Taizviita tiri kuondoko. Tichaona mangwana. Musambobvundisirwa. Osoja rikabuda rine futi yacho ndeyedu. Musamborohwa nehana. Ndedu mutarisei. Imimi tore maplakazi enyu mosho zvamuri kuda. Ndakataura kuti munongoti mimi no to 20 not to 2030. Pasi nekebhini iyi. Cable 3 pasinayo. And then no to 20G, no to 2030. Yavari kuzviita zenze fanga dhongera kutsvaga mukazi. No. Kana imbwa. Kana isu vanhu. Kana isu chirume. Romira zenze kudai. But haisiyo nyaya. Ini ndikutaura kuti now inini Dr. D komanda womweya we are geared up now. Ndakuti ndiri parwendo. Thank you. Venyasha ngavachiteerera. Vanze mazandi kutaura. Remember ndakataura kuti izvo ingaziva kubako uko ndichiombera. Kuenda nekudzoka umbangu. Because yahondo. Inazimbo kuvanzira yahondo. Ndikutaurira vana veZimbabwe. And I'm not joking.